Man like Biri boy. Muri. Aiwa ndotendo wandipo mari saka ngotenda ona kuti utengo zvakaoma saka nokudzawo tikawana iyo handavano tombotengawo Umbaona upe kubata-bata. mbaona pekubata-bata. Hey, manje unoipedzere marise. Aiwa tunoitwa kanzatu tinoidaro kusvika mwedzi upere. Ndikatanga ndichidaro mwedzi uno ndichifamba nemwedzi nentima ndichifamba otherwise hufu chaiwo huda kutopera otherwise iwo ndikafungawo from the place ndokunotengawo kana hufu ndozvandinge ndichitarisira. Ndo zvinodiwa Biri boy. Because munhu andakataura naye akati zvonzwa anokwanisa kukupo pekumbobatawo napo since asingakwanisi kukupo basa rekuita. Because ndakamuti zvonzwa Biri boy anoshanda is hard worker. Aiwa ndoshanda. Saka apa unombobata umboitawo plan andowaizi. Aiwa ndoita plan zvinokudzwa tozvikudza. Plus yona handi unotenga muriwo here kumba. Yes ndini ndindotenga. Kaumbo unotenga kanyama nasi. Tenga ipapa nditongodai so ndakubva ndatonodai ndakutoona kuti takutonotenga what something. Saka nasi muchadya neiko mudare. Aiwa apa ndokunotenga kana tuma chicken Shama. Tinokasika. Rice and chicken. Sadzi nechicken. Aiwa nasi panodo rice kababa. Negawo rese. Aiwa. Ndokunochikudza ndoone kutotuka. Nasi panodo zvinonaka kana tumasaladzi chichichi andowaizi. Yes, aiwa. Nemazowe futi ipapo. Mazowe ndokwedu chaipo. Ndokudepartment kwako. Bhuza zvezvidoro zvekugara tinaro rakadai zigubhu rezi 5 liter ndoziva kwandori 1 kuLions. Alright, iri bo Mr. Biri boy. Aiwa. Sharp.